I'm doing music entertainment. Pamsoro Sekuru Tasvu.
say do it just kuno bambura gore mudenga kuno bambura gore mudenga
wanoziva kuti Sekuru Tasvu yanika ndakimbobata dziri chuma nawo ndakimbopinda tona kuti dzoswere pai imbe asingade habve panapa hapana manikidzo andizvo mamwe anogara kuri kuroko vamwenye vana mbona munoswedera bonyatsoseka vana mai zvavo iwe vana mai zvavo vana mai anakomesa ana mai zvavo vachaka vana mai zvavo iwe vana mai zvavo vachaka vana mai zvavo iwe vana mai zvavo vachaka vana mai zvavo vachaka abereka mwana dende we
kubva kumarayo kwatakatakaenda kuya kumarayo. Vanhu vese vari kunobvunza Tasvu Sekuru Tasvu ari kuno. Saka ndauya nangoma iyi yakunze. Apa vajairai. Apa ndauya naidzi dzakuparanganisa. Dzikurohwaka. Dzikurohwa Sekuru aiwa. Vakomana ndorwangoma vase. Maoko. Yeah. Kwasaka zukuru wangu. Amusifara Sekuru nyowe. Amusifara. Pariseko pamabana. Naona bari chipesuka ene muno jerasi nai. Jamba bachi chijamba richisumuka sumuka. Kana na kana ne chuma. Amene muzuka ngo ndikumbuka udali katamira Sekuru nesu. Tatongo kuti farisa pahoro. Samwana ndichisapasa pa chivanhu chedu chatinotedzera isuma statego. Hakuna muso china chiva. Kani yafunza vamwe akwera asina chapuga mapo na harapa yemvura. Kuti aiwa topaswa karaka mvura yakare yemutepi. Haina kuipa. Tongomwa santa pakuri ndizonai. Mwana kanjani. Urati le mwana. Awusi kusununguka. Adika azvina kuipa. Chakatema ndo chakatanga nai. Ndocho anichedu atifeta kachisiya. Andika tofamba nenhekwe nakata nemutoto ndo atofamba nenhekwe ndofoja nai. Takagara tosuta. Takagara toteura. Handizo nai. Kudai kusununguka kwenyu. Kwasunungura nyika yakawanda ndizo nai. Sasa apera wakazara kupera. Asi munofunga kuti bhachi ndorotamba. Munhu ndarotamba. Munhu ndarotamba. Ndona rona kutamba. Kujama nyama.
ndoti kwazi vaya vazokura muzvikara asi baba vanobada kucheneka baya ndiche ndopatayamba karikowa pai chinanzi baya mucho hani zvonai asi haajike auya kwatasva haiti sei auya kwatasva haajike ndoti anenge ane menzo anenge ane ropauro kuti agadzirwa ndizvonai ndokuti panhama apa ndopandoda panyaya dzekupikisana noaroi ani zvonai aiwa papo make kana musati mamaka indati zvimaka kudhara unofanira nemuzukuru ndiripo sekuru makadini wanetsa nekubvunza navasi vari kuti sekuru vari kupi ndakati aiwa regai tinovatsvaga aiwa zvinoenda kuwanai waita laki ndichangosvika tifunga iwo ndovatonitangira kusvika tinoteni saka ndichangosvika handizvonai ndizvozvo saka hazvina kuipa vaya vachiri kuda ndiriko 2-3 days apa basa tatotanga handizvonai vazukuru vangu muno zvakavadite manyemwe kati kwangu varumo kati kwangu vanhu veseka munhu ari wachikwengi munhu wani handaona wachichikwachuka apo ndiani munhu ane wachikwachuka ndechikwengu ndichimeneka ya chikwengi kana ngachirapuka ndikasilva soni aiwa muchazokatsvaga ndatenda so ndatenda muzukuru wangu
Tate Guru. Aiwa karenyu ndopanere zuro nora nhasi sezuva kubuda nokunyura. Iro la Tate Guru harichinje. Kana ranzi izhizha. Ikanzi matsutso. Zvikanzi kana chiri chando ichando. Kana chiri chirimo.
kureva kuti nevazukuru venyu vanogara vakaziva kuti aiwa kwasekuru hakuna chinochinja, kugadzirisiwa urwere, nhamo nematambudziko kudzudzika. Aiwa tikasvika kwasekuru nhamo nematambudziko zvinobva zvapera. Sekuru vakwamakaita sekuru nanhasi uno tinonzwa vakawanda nokwamakafamba kwese makaenda nzvimbo dzakasiyana-siyana, nzvimbo dzinochisa nedzinoyera. Nhasi uno vazukuru venyu vanongoti aiwaka. Kwamakafamba nzvimbo dzese, tingati makaenda kuChegutu, Hwedza Gotodorowa, Zambara Bandimba Tsenga Mtasa Mdzinga Dutu, Hira Bhodha Chiyokoto Makuni Hoko Mchero Rusambo Kasenzi Matikiti Mazowa Biriji. Aiwa tateguru makaenda kwa Narusape Mutare, Nyazura makaenda kwa makaenda Hwedza, mukaenda Bulawayo Plumtree, mukaenda Gweru Chiredzi, kuchikombedzi kuchanyenga kwa mambo mpapa wese. Aiwa vanongoti kwatateguru Tasvu nhamo nematambudziko anopera. Ndo kunonzi kulast bus stop kana nhamo nematambudziko ako achikunetsa. Aiwa tateguru handina akawanda handingataure nokuti vazukuru venyu vakamira kubatsirwa. Ndatenda hangu tateguru. Aiwa tinotenda. Zvakanaka vazukuru. Ana kunyambira tingateka iri nanyanhumba tipite panja. Ndinafara kufuna kucheza pankani ya panja atsikana ndakalapa. Wanagonyambira. Ngatichokene pande ndichi, ngatichoke pande ndinde. Imba leba zuchidza munozaka mukaridzirwa ukabhekwa kuda panja. Music entertainment. Pamusoro Sekuru Tasvu.